Zuvaravira uyatisangane kuchiporani unditandadze ndichichera mvura ndiyo yandinayo plani kuti kana zuvaravira Ghetto Craft Entertainment. After 8 Vaira Chameka sense Ayo Ali Vaira Ubowe matsaga nokugayira ubatipa nyangwe vakasakufarira mafanzi angu chete achadaira asiwarira inini ndinovaira nekuti ndinotya Chesi achandabudira musodzi inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi ndinovaira nekuti ndinofamba ndakagara vachifamba netsoka inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi aiwa ini ndodada andikwetiswe nematsaga vanhu zveti vari pamusoro pangu aiwa kana ndini tensonesi kana kutekwini vamwe vese ndana Mr. Bene vanobhaisa pavanofamba vachitaura kuti vanomisa inini alibadza musheneti varakidze kuti skwenda payandini ndinovaira nekuti ndinotya Chesi achandabudira musodzi inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi ndinovaira nekuti ndinofamba ndakagara vachifamba netsoka inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi vaudze ngavasangogwaute ngavasati nyaudze ngavasati semise achitaura zvisizvise asotsangarirutse ndiniswana ndadaro ndoda kuona ane nharo dzachombo ndipawo mama vanomupawo zogara zvakadaro inini ndinovaira nekuti ndinotya Chesi achandabudira musodzi inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi ndinovaira nekuti ndinofamba ndakagara vachifamba netsoka inini ndinovaira voisi randinaro raita ndichemari nemarekodzi aiwa ini ndodada andikwetiswe nematsaga vanhu zveti vari pamusoro pangu aiwa kana ndini tensonesi kana kutekwini vamwe vese ndana Mr. Bene vanobhaisa pavanofamba vachitaura kuti vanomisa inini alibadza musheneti varakidze kuti skwenda payandini ndinovaira nekuti ndinotya Chesi achandabudira musodzi inini